Zita naitwa kuda kwa Chechikosha. Kuda kwa Chechikosha. Imi manga mchishanda nemushakavu. Manga mchishanda muri park chepche. Okay, ini chekutanga ndakatanga kushanda 2013. Ndakashanda ndiri deputy for security yake, ndikazopedzana ndava chief security officer 2017 to 2021 uno. Ndini ndaikwanisa kutora manpower pabasa nekuenda kana shanda South Africa. Ndaitanga kuenda on the ground, ndinokutora makiye kuvenyu, ndotora makiye kuhotera, nekutora futi mabalansi anenge asara. Ndorangarire basa rangu iroro. Ndichifamba zvekare ndaiona chaidya nepaifamba nepaitsika kwemakore ese. Tingati muchitsanangura mushakavu anga ari munhu akaita sei uye aishanda nevamwe zvakaita sei? Chekutanga anga ari munhu ane rudo. Chechipiri akanga aine tsananguro dzaaitaura chisinganyatsoziva ndechekuti uyu munhu yanga ari muprofita. Kana achiti muprofita zvaigona kukutaurira ndo zvaigona kuzoitika mangwana. Kuti sara usiende kubasa, waitosara uchitopurunyuka pakanaka nekuti waenda kubasa zvinenge zvechisimba zviyazvi waikwanisa kuenda uchinoita noise zvokonzeresa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka ndinoti anga ari profesa, anga ari teacher zvekare. So musaka tikati isusu pabasa rake raaita zvipi zvinonyanya kuuya zvinokurumidza kuuya mupfungwa dzenyu panongotaura sero kuti soja rako? Chekutanga akandikwidza ndege, ndasati ndambokwira ndege, ndakangogara nine passport mumba. Chechipiri mhuri yangu yandaigara nayo akakwanisa kundichengeta apo neapo, kubuda kwataita nekudzoka kwataita, uyezve mastreet kids nemapofu muna Robert Mugabe naSamura Machel kusvika paCrown Plaza pamunhu unomuti apata kuenda paRare Gardens apa pana South Space Pipe. Mastreet kids ese anga ari paipa aita nguva yekuti iri Sunday tabva kushova aidhiraivha motikari topinda mutown kutenga KFC yake kana chicken yake, ubva tenga neextra kana 10-12 boxes. Akasvika pakuzoitiwa promotion nevechicken yekuti akatenga 4-5 mabox aipuwa more 5 again. Ndo aibva atakura tapinda murodhi momo unopa mastreet kids. And I remember kune rimwe bofu tiri parobot tasvika rakangonzwa kumumwe achara kuti Jarafu mamona ere uyu. Ndobva bofu rairi rati ndoda kungomumhoresawo chete. Ndobva soja lavha zinzwa tiri motikari, ndobva adzikisa windo, ndobva apaka motikari pasaiti, ndobva mhoresana nebofu rari rechikadzi. Mai vanga vati kurei, ndobva taura navo. Mashoko akataura navo akati amai ndafara mhundo nasi ndakuone nechemumwe kuti mhundo ndidawo, ndasingazoti ndinotodiwo nemapofu kana nezvirema mukurarama kwandinoita. Angari aitaura zvekare kuti inini mutsazofungidzira kuti ndakakura ndichiita life yakanaka. Ndakakura ndiri munhu amune matambudziko. Hama dzangu nevakasiyana siyana vaindida, asi kune vamwe vana ndisingaziva vanga vasingandidiwo, asi kurarama ndirarama nenyasha dzaMwari. Ndowo mashoko andinorangarira aigara achitaura nguva zhinji. Uyezve kambani yake inonzi Kongaring Family is a big company. Haiwanike patiri pana, inosanganisira kumaforces, inosanganisira kuna ani zvake, nekuti maimbira anoita nemagariro aitawo nevanhu, munhu aikwanisa kusanganisa vanhu nguva diki diki. Anga asiri munhu airwadziwa, kunyange zvakaizomboita oneni kusvika pamashows zvinenge zvichioneka, zvinenge zvabva futi nekumapromota anenge aita kuti anonoke kusvika pavenyu through mabalances. Munhu ndorari tarinda rake, ndorari basa rake zvekare. Mataura mukati makakwidzwa ndega kekutanga muupenyu hwenyu? Ndaenda kuSouth Africa. Mungada kungotiudzawo here muchidimbu kuti zvii zvaiitika parwendo irworwo? Okay, ndakatanga ndangonzi ndoda passport yangu, ndobva ndandisa passport nguva diki zvakandoswera mangwana chitatu tokwira ndege kuenda kuCape Town, asi tikudzikira muJoburg tozoprosida kuenda muCape Town. Zvakaitika ndezvekuti ndakapinda ndichifara, kudzoka ndichifara muupenyu hwangu. Zvataitaura ipapo tinototara zvakawanda nekuti distance yacho haitori kana 1 hour kubva paRobert Mugabe Airport kusvika paOR Town muJoburg. Taitaura zvine rudo. Ndo patanga taakudzoka ndo pakazosungirwa paipai bhora ranga akabata riya rakazara naro riya rebasketball riya.
bhora rairi achisingaziva vanhu akanga apuwa as a best menduru yakapuwa anga asina kuritenga asi akaripuwa shopu kuti iweyo tasingaziva tondombopindawo mumashopu anaya muSouth Africa uchitenga tikuudzwa nemazimbabwe nedai kuti ndiwe nemukurumbira kuzimbabwe muSouth Africa inoitaurai audzwawo nemazimbabwe saka muimbi muchakabva nezvimbo dzakawanda dzaakaimba chimbo chamunotiwo imimi kana muchigeza kuti kana muri mega zvino ndo chamunotanga kuimba ndechipi uye chine meseji yekuti ane maviri masongo anotaurira akaimba ane imwe songo inonzi zororo neimwe yakazondiimbira inogara ichindibata-bata kana ndafa masongo ari maviri aya anomira zvakanaka zvabva zvangoita nge ndo zvaakaimba zvabva zvangoitika zuva ranhasi ratiriro zororo ine mashoko ekuti ndafunga zororo ndanoita nekurarama nechitororo upenyu une mabororo Mwari wangu ndichengeteiwo nekuti upenyu hausemejiki upenyu unoda kurongwa nekuti kana chirarama hapana noziya ramangwana hapana kuchaunoita saka sara kuti ugoshanda ndo zvinoreva zororo ndokundati kana ndafa akati kana ndafa ndaenda ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa maivepo ndo zvimwe zvaimba izvozvo ondibata zuva nezuva nguva zhinji pane zvaitaurika here zvakamukurudzira kuti aimbe nyimbo idzodzo zvokuti kana ndafa muchazokafa kuti zvimwe zvamaiudzwa anga ari manyepo zvanga zviri pasi chimwe chandinotondera panyaya yerumero nderwekuti vanhu vazhinji veukama nevasiri veukama vainyanyataura pamusoro peupenyu hwake zvimwe zvakaita pamusoro peupenyu hwake zvapiri zvekuti audiwo kudyonesawo mari kana kutandarawo nesu asi kungoti munhu anga akawandira angatone nguva yekuenda kuhama dzake kuti asa mukoma wake watinawo panapa mukoma Solomon aitiendawo kumba ikoko chitiendawo kumba kwavo ndimwe masabha kusiro chimutandara navo asi vamwe wavaita kunge vanorwadziwa kuti unozoenda here kuwana kunozwa zvezvimwe zvaili izvozvo